Mateka wakauya kuna sabu sui satati chakunda wakata rati mumbi yangu wika pinyo wika shini wanayo na haitani haka wone kwa nungwana wanya mfuguza kuna mshaki haitani choto haka pinyo haitani choto Nanyanga chienda ikuna kuna abiri kumana kete akawona mutoro na wawe kuda tika zinda kuda rikuwe tika zinda kuna mshaki kuge mse Fred baba umana umana wacha akawona akawuya kwa abiri lofa pira nyaya mkumana kete rote anu mkumana wete kamuona nijichaga mbeza nguwa mapasi kuhu asi shaka hitika ndosho nda zingiza makudo sababu zingiza makudo kwa nijichaga mpe yangu nipanika wana mkumana u nikamona akabata chimuti achitasada kukocha mombe ndovanda mira nemuti ndakawanda nemuti ndakuona kuti arikuda kuita sei kusvika akakocha mombe akabata mombe akaisunga akatanga kurara naye saka ndikazomuti iwe haidari kuchiche yapo kati aiwe ndwani apatanga kuita sei kutiza mukomana wai mwana mudiki ari kuma 11 to 12 years saka zvadaro no bada muti haidhani nyaya yekuinzwa uyo akatsanangura akati ano akandiziva sei mukomana akakwanisa kutsanangura zvanga zvakapfekwa nahaidhani vakawirirana kuti azvishuwa pendre blue rakutaura nazvo ndinaro tisheti yered ndinayo asi azvishuwa nemagambus ndinazvo ende anazvo asi azvishuwa zvanganikati ndikapfeka saka dare rakazoona kuti hatina kuzhinji kwatingaende nenyaya nonyaya zvaona kuti nyaya tiise wachanga mire kuti ingagona kupera sei saka tikazofona na sabhu kuti sinzi kuti nyaya yacho inopera sezvii aisiyo mukomana kuti umbushisha munge kusvikira achinzi taura panorudzi paekaechitu All right. But I don't know.
Saka mbosha mipayo unfana kushandirwa mhepo dzekukamu inda ramwana. Atina chatombokudza. Bosi dzakatombomutonga. Nyaya takutodzoka naye ndepe kuti nawe. Ndione mombe yakaenzewa todiko. Ine andi nyatsongozivawo kuti mutemo unozvitora sei kana mombe yakanzi uchanga ndirongoda ini nemombe yangu mombe ndofunga imombe inozama ratokura zvokuti inogona kubereka December kana January ndo mombe imwe chete andina yandiro senza ndotobatanzwa nemu I didn't know what I was late. Hansi, Sabu, Bamuza, I thought of one of the Demobeshi. My head, the other buttons, I know Sabu, I pick up a little chin to one night. Huh? Mumbai, no, we are sisters. Yeah, ma'am. Do you know it? Yes, from you. Mumbai, yeah, ma'am. Second, Mumbai, Mumbai, I can't see you on one of them. I'm not going to see anything. I'm not going to see anything. I'm not going to see Murume in the Assassin of Guadigari. A dame is Magana was good at the food drink and drink. No money does in that. I don't know. Mana was the governor of the Panyari movie. We are moving. So we are six numbers brought Yagiga to hold. As a snatching. So we are going to go with it, but it doesn't be the resident. To watch and such is no way of Jayo. Depending it is Zeramudin. The Gunugu Tonga in any kind of disorder that is a point. I like to run. We ask you. I would come, we are moving to a ditty. But I'm the Panatino Mutatis, Vamuchet, but Chakanakan, we are going to Shama Ustora, but you got to meet Vamuchet, is Gatisha appear. Is I Panatu, but I'm a Panama. Now, a Panatica weeper, we are a chapter. As you put a moment. Never when I stated your part, but man, can I talk to a mood to look out here? What is this? Right, mobi munyana yenu switch tap. I'm sorry.